Kune vamwe vanhu vasina vana mulife, kwete umwe munhu ari kutora mwana achirasa, achicherera pasi, vachiuraya, vachibvisa nhumbu. But vamwe vanhu havana vana, vari kutoshayawo kuti mbereko yobata sei zviri kuramba. Asi unotoona umwe munhu achiponda mwana nezidanda. Chikutambirai zvekare pano paHatirari 263 pano pachange chikupai panews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndinonyanya Hatirari nchange ndichikuisirai mavideos ezvinhu zviri kutenderera munyika yedu yeZimbabwe, zviri kunosirisa zvinobata nzokama uchange uchizviwanira pano paHatirari 263. Chandinokukurudzira ndechekuti uise like pa this video. Zvinobatsira kuti video redu rifambe kuhama neshamwari, ritenderere kuhama neshamwari. Saka hama dzedu ndatitei izvozvo, ndatijoinei family. Ukaona ujoina Hatirari 263 tave one family. Nyandawo nezvemuzuva ranhasi ividhio remukadzi uyo anga achitsika mwana wake mumusoro, achimurova nezipuranga mumusoro. Zvinorwadza ndechekuti munhu akachiteka video, but aitora video haana kuda kunobatsira kuti mwana uyu asarohwe. Kamwana kacheche kanga kasina hembe, kachirohwa nepuranga kasina kupfeka. Zvinova zvinhu zvinosirisa, achimutsika padumbu, achimuita zvaada mukadzi uyu. But video iri rakazotenderera mastress esocial media. Mukadzi uyu ari kunzi iye akazotorwa nemapurisa akasungwa. But ndinokumbura varida kuona video iri vapinde mucomment section yedu, vanobaya link ririmo mucomment section yedu ndere group link ririmo, monojoina group redu. Zvinobatsira futi kuti uzowana maupdates atinodzoka nawo nguva inotera. Hatina kukwanisa kurisa pano paYouTube nekuti tinovharisirwa account yedu, makatadza kuzoona dzimwe news, makatadza kuwana maupdates, tavharisirwa account. Haidi violence.